Right, mamuka sei maZimbabweans kose kwamuri mangwanani ano, uri musi wa23 uri musi weSunday. Tinoda kudza Mwari zvikuru mangwanani ano atisvitsa pano, atisvitsa patime yakadai. Nyama nemweya zviri pamwe chete. Mwari unoramba uri Mwari, nezuro ndiMwari, mangwanani ndiMwari, nezuva rinoteera. Last year aingova ari Mwari. Uri musi weSunday kudai ndafunga kuti nditauro chimwe chinhu ichi pamusoro pevavengi vedu vanotirwisa, vanova ivo vachiroyera tsiva pasi pamusoro peupenyu hwevana veZimbabwe. Let it be clear to all our enemies who are supporting life president of Emmerson Mnangagwa agenda. We are very sorry. You celebrated too early. Our God is in control. Only us who put our trust in Lord, we know the ending. Tinoziva maperere echinhu ichi. Tinoziva kwatakananga. We know where are we going and where are we coming from. We are not fighting color. We are not fighting a tribe. But we are fighting for our democracy. We are fighting for our country, our constitution, our life of incoming generation. This is not a game. This is not jokes. Atikuita majokes ekuti andi makaona vageza kuti vanga vachitsvagwa nema AK47 anga aine instruction yeshoot to kill. Kurava kuti vageza dai vakawanikwa vari panzvimbo vanga vasingatorwe kuendeswa kune vanga vakanzi engosvika imuurayi, kana mamuurayi muhamati anga achida kutiza. So makaona mukadzi wavageza achitorwa achiendeswa kukamba achidi makaona zvichinzi imba yavageza yapwanywa sezvazvichiitika. But mumwe munhu anotora zvinhu zvakadaro sedambe, kana kuti aiwaye zvakati mufunga kuti dambe iroro. Ndiani politician akambotsvagwa nema AK47 muZimbabwe vanga vane instruction yeshoot to kill kunze kwageza? So people must take this situation very seriously. This struggle aizi mahumbwe ndiye kusunungura vana veZimbabwe, and is not driven by political party or individual, my personal interest, my individual, no. Toda kugadzira nyika yedu takabatana. Saka ngatibatanei, mweya wekuzondana nemweya wekuparadzanisa vanhu atisi kuda. Izvozvo tazviramba. Batanidzai nyika, batanidzai vanhu vataure nezwi rimwe chete. Ndozvinosaka kuti Zimbabwe ive prosper. Inova prosper chete kana imi muchinge mabatana sevana veZimbabwe. Zvemapato zvokumira mumwe ari padivi, zvomumwe anorwisa mumwe, aiwa, that must come to an end. Nezuro takasikira tichifonerwa zvichinzi ko imi comrade Jongai Mabhunu hinda muri so selfish kudaro. Chakasaka imi navageza musa sumewo chamisa kuti tine program yakakura kudai chinosaka kudaro. Vachamisa hapana chinhu chavasiri kuziva pamusoro pezviri kuitika. Vachamisa vakataura navageza pesenari vachionana. Ivo vachamisa kana vachionana navageza vanoitana mukoma nemunin'ina kubva kuparliament. Mazuva ekuparliament vese vari kuparliament vanoziva na pesenari. Chinhu chatanga vageza vakatofonera vachamisa. Vachamisa vakatuma nhume dzavo, vakatuma bodyguard wavo, vakatuma driver wavo, vakasangana paNewlands. Vakatora vageza paNewlands vakaenda kumaofisi avachamisa kuEastleigh. Vakataura zvavakataura ikoko zvandisingadi kutaura pano, and there is nothing to do nevanhu. Saka nyaya iyi haisi yavachamisa, nyaya ndeye haisi yavageza, nyaya ndeye vana veZimbabwe. Handi mazvoona ka? Saka zvekunzi vachamisa nhasi unovati havanei nechekuita nenyaya dzavataurwa navageza ndo vatanga kudaro here? Vachamisa zvingava zvavhunduka nyika. Mnangagwa chaichaya akaita mapress conference mangana achiti haazive zve2030 wiki nechivhai chaya akati hamuzive wani, asi anenge aidedza vanhu kupick up farmer achiningina we want to build one Zimbabwe, one nation, let's speak with one voice. Handi mazvoona maida kuti ati kudii chamisa wacho? Muda kuti ati kudii? Muda kuti taure kuti ari kusapota demonstration musi wa31 mumuwanire mhosva? Matogara muri kumusvaga kaimi? Muda kunzwa kuti iye anoti kudii? Zvino manje anotokupusisa, akangwara ka ndi advocate we ndiroya we anofunga kuti akapusa. Saka izvozvo vana veZimbabwe chiregerai kuteedza izvozvo. Hapana mumwe murume anoda kuudzirwa nachamisa kuti ita zvakati. What is best for you? You as an individual, you know what to do. Zvakaipira 2030 unozviziva.
Zvakaipira Mnangagwa unozviziva. Akauraya ikonomi, auraya ikonomi uri kumuziva. Asaka magetsi asaende uri kumuziva. Akatora gold redu ku Reserve Bank uri kumuziva. Ari kupana wiki nochivhayo matenda vachidya semari vachitenga majetsi uri kumuziva. Akauraya mageneral uri kumuziva. Akabirira election uri kumuziva. Saka unoda kumirira Chamisa kuti ndiye akutaurire manje. Iwe hauna muromo. Kwa inda vawine pfungwa dzekungoti Chamisa ngaakuudzire. Kuumba kwako zvauri baba wakambomudaidza kuti auye akuudzire futi kubedroom iko. Waakuda kuti akuudzire pamusoro pechiraramo zviri kuitika muZimbabwe hausuziva. Iwe kana uri baba wamachokwadi zvese zviri kuitika uri kuziva. Saka Chamisa siyana inaye. Either taura kana kuti haana kutaura. This struggle belongs to Zimbabweans, not individual. So let it be clear kuti hapana munhu asina kubvira taurwa naye na komanda wedu vanova vageza. Hapana munhu akasiiwa, hapana munhu asina kutaurwa naye. Saka ngazvizikanwe izvozvo. Time yatakatarisana haisi kutsvaga ruvengo ningadai ninga hapana munhu mutsvene mese maZimbabweans tese takadai. Hapana munhu mutsvene, munhu nemunhu wega wega ane weakness yake. Uyo ane paanotadza ane papatati. Haisi time yekutsvaga munhu paanotadza. Time yekuti tibatane sevana veZimbabwe, stand together, then you come up with a plan, then you correct our mistake. Togadzira ma-reforms. Tobvisa hurumende iyi yaMnangagwa iri kutora mapurisa kuisa muhomwe, iri kutora judiciary kuisa muhomwe, toibvisa tochigadzira nyika takabatana. Ngatitaurei nezwi rimwe chete. Tinoda kubatana. Ndo zvatinoda izvozvo. Chete zvoga. Chete zvoga. Zvekuti vamwe vanoswera vachitukana mumasocial media, mumwe anotuka Chamisa, mumwe anotuka Oxani, mumwe anotuka Chwenga, mumwe aiwa nyika haivakwe nekutukana. Mumwe anotuka Ngonzora, mumwe anotuka Douglas Ningi, mumwe anotuka Morgan Komichi, mumwe anotuka Job Skara. Haisi time yekutsvaga ma-blaming games. As long we are divided, vana vedu vatiri kudzidzisa vacharamba vachinotora madigiri vachidzoka mastreet kuzotengesa musika. Vacharamba vachienda vachiva nemamasters but vachienda mastreet kunotengesa musika. Imi vemusika, imi mawindi, vamwe venyu mune plan yekuva muri vanhu vanitenge muchiita mabasa akakura, muri kuchiona even matransport, but because of this regime you are doing nothing. So ngatibatane pa demonstration yetiite chinhu chimwe chete. Then let it be clear kuti Mnangagwa nezuro akapa member of parliament mari. Ndobva vanzi endai kuvanhu monounganidza vanhu movarambidza nyaya dzine chekuita nenyaya dze2030. Vapiwa mari vatengwa. Saka muma constituency mese mamuri, from Plumtree to Mutare, Nyamapanda to Beit Bridge, Chirundu, ese Harare, Bulawayo, wherever. Let it be clear kuti ma constituency enyi amuri kumZarabani, kuMount Darwin, wherever you are, kuMasvingo, kuGweri, wherever, Harare, Budiriro, wherever you are, in Highfields, wherever you are. Makaona pauya madedzerwa meeting nema member of parliament, biti uri weZANU kana kuti hausi weZANU, because vetriple C vakamedzwa kava. Handi ndo zvakanga achida kutora kushandisa Chabangu, kutora kupa Chabangu mari kuti atore ma MP aChamisa kuti aite zvaanoda muparliament, ana Sofia pachigaro. Mnangagwa ada kuti life president ka. Saka chinzwai, ma member of parliament akapiwa mari kuya kuzokutaurirai nekukutaurirai zvisane basa zvokuti vanhu musabude kudemonstration. Siyana inazvo. And whoever kana kuti MP wese anenge auya muconstitutions achitaura nyaya dzine chekuita nekutaura kuti musabude kudemonstration, vanhu ivo vanyore mazita, mutipe mazita avo. Tukwada. Tipei mazita avo. Time ichasvika. Vanhu ivo vachadhira nawo zviri very legendary. And vanhu ivo in the entire politics of Zimbabwe atidi kuzovaona zvakare muzvigaro. Zvakafanana neMP tinozvibloka izvo simba racho tinaro. Because we are fighting for the incoming generation. We are fighting for the generation of today. Because nyika yatorwa muhomwe yaiswa muhomwe vamwe vanhu vairi vatatu. Vachiita zvavanoda nenyika, vachimora vachiita zvavanoita. Then my member of parliament imimi makanganwa here kuti basa renyu kuenda kuparliament harisiri kuenda kunopiwa mari. Basa renyu ma member of parliament ndere muende kuparliament, muende munomiririra vanhu. Saka imimi maakutaenda kunopiwa order kumusoro. Instead yekuti order mpiwe vanhu ndo vanofanira kukupai order yekuenda kunotaura kumusoro.
kwete kuti muende munopiwa order kumusoro muchidzora order kuvanhu. No. Chinonzi nyika vanhu amfane kuenda kunopiwa order kumusoro kumoya neorder kuvanhu. Imi piwai order nevanhu nekuti vanhu ndo nyika. Imi muri vashandi vevanhu. Munopiwa order nevanhu, munotungamira vanhu. Vanhu ivavo ndo munofana kurespecta, kwete kurespecta makoronyera anokupai mara. So let it be clear kuti whoever MP wese achauya kuma constituents achitaura zvinhu zvokuda kubypass, achitaura zvisaimbasa zvokuda kubloka chinhu chemusi wa31. Imi ngounzai mazita, don't worry. Ende kana vakakudedzera musangano as from today, makadedzera musangano wa ED, makadedzera musangano wa MP ID, ma MP achabangu, musa attende. Manzwa? Chatarisana nerimwe level. Ari manzwa? Hapana chiri kubofa chakadzoka kumashure. Ende musatya vana vemazuano, vana vechidiko vemazuano. Pfekwai nemweya watongogara, tongogara anobvira atengesa. Pfekwai nemweya watsvangirai, anobvira atengesa. Umbimbi ndoga wemadikteta aya chete, but chamisa chaine anonzani tsvangirai basa raakaita senyika aideserve kutenga ari pachikomo apa. Paye panovigwa magamba paye, mhuri yake iye ichitowana mabenefit ekuti he is a hero, he was a hero. So nekuda kweumbimbi izvozvo ndizvatiri kurwira, izvi ndozvatiri kuda kubvisa munyika medu. We are not fighting for money, we are fighting for democracy, we are fighting for rule of law. So vanhu vanotituma ndo vakatipa simba nevadzimu. We are not going back. Kana Mnangagwa akaresista musi wa31, yakutongovawo. Vafana vari very ready, yakutongovawo. Kana akaramba musi wa31 iwo, kana akatuma kurova vanhu, let it be clear, yakutongovawo. Let it be clear, yakutongovawo. Chaiyo, kwete zvokumboti kudi. M31 muground chotongochaya, because hapana kusiri kufa. We cannot allow Mnangagwa and his regime kuti arule forever. Ada kubypass my election. Aiwa, kana zvaramba musi wa31 takutongotenda vakomana zvopera. Vakomana anongopinda zvatongopera. Let it be clear, kana ita bloodshed ngaitongorwirwa. Because hapana zvazvinoreva. Vanhu vakafa kunyadzonya kuti Mnangagwa nefamily yake ararame, nemabhururu ake vabire nyika. Vanhu vachifoda maoko kudaiso, vachikisidzirwa nevanhu vashomanana. 16 million and point something yevanhu vari muZimbabwe, vachikisidzirwa nevanhu 12 with 18. Aiwa, kana arova vanhu musi wa31 yatova war M31 muground. Zinorira, sambofa vakanyeperwa. Hapana. Tichaona at the end of the day atatiza ndiya. We are not fighting for money, but we are fighting for our people, we are fighting for our democracy. Kana zvaramba, we are going to train people ngachitsve. It's been long time these guys vachiita zvokutamba nenyika. Vanhu vanototi brema kuti vaZimbabwe makapusa wai muchitwa zvinhu zvakadai. Chitange muZimbabwe tine vanhu takapusa stereki. Saka chitwa tsuro bata dombo mutambo wakapusa kudai so. Akangorova vanhu chete musi wa demonstration musi wa31. Musi iwoyo manheru chiri kubva chatotanga kutochaya, dzotanga kutorira. Iwoyo manheru acho iwayo ngaangotraya chete. I'm telling you. Handisi kunza ma threats, but I'm telling you what is going to happen. Do you think it vanhu kuti anzana kuungadza vanhu vanorohwa masiri total zvapera? This is going to be a war. Let it be clear. I'm telling you this right to this minute. I'm telling you. We are fighting for our people. We are fighting for our democracy. Kana aramba kuenda yakutongova war. We are not going to hesitate. Ngazizikanwa izvozvo. So whoever my member of parliament ari kuimplicatwa mahumbwe ekutyisidzira vana vemusangano, ekutyisidzira vana veZimbabwe, muchivataurira zvinhu zvekuda kuvamisa kuenda kudemonstration, ndimo vanhu vachatanga kupfuura imimi ndimo vanhu vachatanga kupinda door by door. Vakomana vedu pachatongoririsa vakomana vedu kuti vapinda nepfutika. Imimi tinoda kutsvaga one by one. Whoever inzwai, wese ari kuziva kuti pane MP ari kungadza vanhu achitaura zani basa satyisidzira vanhu, tipai mazita avo. Kana Mnangagwa aresista atuma vanhu vakachita zvaanenge aita musi wa31, ndo vanhu vatakuti inenge yatovawo, ndo vachatangira pachafiwa zviri very legendary. This time we are not going back, I'm telling you. Atisumbobva takadzoka kumashure. We are fighting for our country, we are fighting for democracy. Tiri kufaitira upenyu hwevanhu. Hani mazwa? Hatisi vana vadiki vakapusa kuti tinourayirwa majenda toramba takangoti bwa. Vanhu vakawanda sere kwakaurayirwa nenyaya dzepolitics. Mnangagwa anonyanyityisa chiko. Saka ndataurisa mangwanana Mwari ngaakuitere zvakanaka tenza. Ariko Mwari wehondo, musanyeperwe. Wehondo ariko, saka vakaona kwanga kuinda namunyika iri. Ariko Mwari wehondo. Vadzimu vatsamwa ndakutaurirai. Vafana vese vari kuti akuita zvisane basa sasa muchadzika mafana ari kushandiswa imafana varakache, muchadzika mazvenyu. Hamusi kuziva wevhiri kuti rakamira sei. Muchanyarara ndakutaurirai. Muchazvidemba, manzwa ka? Because kwatakuenda takuenda kuhondo chaiko dakutaurirai. Kana Mnangagwa akaresista, war is going to be a war.